vanhu veZimbabwe vari kunyunyuta mushure mekunge vaona Japraiser nevamwe vakomana veZANU-PF vari kuenda kunopresenta gift, vari kubatsira kunobudisa gift rakabva kuna Wycliffe Chivayo richinopiwa Daisy Mutugudzi. Pakashata apa hama dzadiwa. Tiri kuziza tese kuti vanhu vese nyika yese iri kumira naSeuma, vanhu vese vari kuti Seuma naSandra, vanhu vese vari kumira nevana vaMutugudzi vasikana. But you know Seuma munhu kuti afarire kutaurisa anofarira kuridza, anongofarira kuimba nekuridza zvekutaura izvo zvisi zvake. But thank goodness sisi vake vakazouyo vakabva kuUK ndo vakasvika vakati aiwa ngatimbotaura shamwari, ndo vakatozita kuti vatozoenda kwaOla vandokwanisa nesei kunotaura. But Seuma asi munhu kuti anofarira kutaura, anongofarira kuridza magitara ake, kuimba kana kuti kuchema ndokwake. Asi apa panapa zvinhu zvacho zviri kutoratidza kuti vanenge vari kuda kunyazomuwedzera kumurwadzisa, because nyaya iri kuti ndekuti Wycliffe Chivayo akapa mota kuna Daisy, but pakapa mota vanhu vakawanda vana kufara nazvo, bozo kati iwo saka unobva wapa mota ubva watoti hanzi ndikupa hanzi mukadzi waMutugudzi wandinoziva wandakaintroduced kwaari, the only surviving and the only official wife yaMutugudzi. You know, it's like akakuenda kunopindira nyaya dzema-affairs ekufamily kwevanhu. But iyoyo yakataurwa nayo nezvayo ikapera. Nhasi kuri kupisa nyaya yekuti Japraiser waakuitei ipapo naNicky Mangwana. Uyo Nicky Mangwana anga akatomira Nicky Mangwana vamirira anga akatoda vaMutugudzi ka. Hawa atisoona kuti vaMutugudzi vanenge vatore ma-connections ekutoziva kuti chero munditei. Ndasavamirira akaita Ninga. Hazina kutaura kuti Ninga akamira pai. But vanhu pane zvavanga vachitaura pamusoro penyayo, and I'm sure muchakwanisa kunyatsanzwisisa kuti vanhu vari kuti kudii. Now, okutanga ari kuti ayo ko zipia Nicky yo bohere yakomana makutodyira mufi hakomana musadaro. Umwe ari kuti Japraiser must not be available everywhere. This might tint his beautiful career. Umwe ari kuti Japraiser often finds himself on the wrong side of public opinion due to his association with Mai Azuka. To avoid alienating his fan base, Japraiser should distance himself from this drama and maintain a neutral stance. Unaona nyaya imwe inoitika, Japraiser akapuwawo mota naChivayo, saka anogona kunge atoisirwa message kuna Chivayo kunzi enda unobatsira kunoisa mota iyo, kunopresenta mota iyo kuti zvinyatsoita mutsindo. Zvinoitika. Unoza unenge watopuppet remunhu, ndo zvakashatira kuti uri munhu murume wopuwa chinhu chakaita semutonzi onda kupa. Azvipuwe munhu unofanira kuti zvinhu zvinofanira kutenga. Masuperstar akaita sayaya, boss level remari riri anoita kutarisa kune dzimwe nyika. Hapana anomushandisa celebrity rinenge rakadaro. But anyway, angoro vanhu vekuziva vanozikanwa muHarare right. Tingati chii kana zvadai. Because vanhu vari kupopota kumana. Nevakomana veZANU-PF vana Nicky Mangwana, Mangwana permanent secretary iyo Nicky anotoshanda basa rekuti mama ndo vakomana vemuhurumende avo. Kutowedzera zvotanga unoona nyaya dzevanhu so vari kutowedzera kuda zvotanga nyaya dzacho dzinenge dzichitaurwa somewhere. Anyway, hatisudai kumbotanga tapinza vamwe vanhu ngatimbonzwisisa zvimwe zvekutaurwa nevanhu. Umwe ari kuti if you find yourself being associated by ZANU-PF, just know you are on the wrong side of the track. Mwari kuti Mr. Japraiser failed his fans big time after so many years working hard. Sure, aiwa mwari kuti Japraiser aya zvakaoma bootlicking idzi. Mwari kuti unenge uchitotiwo ndiye goti wangu, but mbudzi yacho kwainofurira manje ma-offside oga tsve kudya mufenje nedzimwe mbudzi pakaoma komana. Japraiser arwadzisa vanhu. Japraiser nyaya dzikoMutugudzi anofanira kusiyana nadzo, kana kuti nyaya yacho ipereka Japraiser utoenda akeka utombonotorwa foto naSeuma kuti atombotonodza zvinhu oro kuti Japraiser utomboti kuna maMutugudzi chimboya ndimbokudrive mota yenyu imomo takamboita ka-escort timbonota se tingonomhoresa Seuma tatita seko, kana kuti munoratidzawo Seuma kuti mota yatengerwa baba wako tingati yatengerwa baba wacho yatengerwa pari kungovhiringidza. Alright, Japraiser wapinda papi penyaya iyoyo? Ndo zviri kutaurwa nevanhu kuti Japraiser uri kupinda papi, wokukwana papi, wazviitirei? Zviri kurwadza komana. Uzati nyaya iri too emotional, vanhu vakanda vaichema kana nyaya. Uzati vanhu vakabudisa musodzi nenyaya iyoyo. Yozoyo chinzi goti uri kupinzwa pakuti nyaya yatoro. Ameno pamwe management yacho inenge iri weak, ingobvumidzwawo zvese. Tingati kuti mwari kuti so JP is in support of this mind.
You bruh, your story is little but a bit similar to Yamudhara Tuku. Kuna Mukudzei Junior akarohwawo yakarohwa vana Selma. Unopanzwawo sei iwewe kudeni kwako hakuna mukomana Junior ndiye aripo. Hayo vanhu musizonyopinda mubedroom vaona Japreza mamomesera komana. Inonzi Zimbabwe yoyo mukaita zvekutamba munoitiswa. Imagine the whole permanent secretary for information and publicity ari kutumwawo kunosiya mota naWicknero. Tisingakanganwe your own goat aripo nemudzimai wake vachinyatso zhinya zvavo. Inonzi Zimbabwe yoyo. Mwari kuti yes, Mr. Japreza vakagona kutovapo guys, because Japreza akachinja kuimba kutanga guys, aitopiwa maadvice naOliver Mtukudzi achitoona JP ari kutoona semwana guys. That's why mukanzwa song yakaimbwa naJapreza pakashaika Mtukudzi. JP ini anondirovera music dzandofarira kubva kudhara. Umwe wari kurasa nyaya asi kunzwisisa nyaya iri kunyazoitika ipapo. Ungati munhu agona chiko. Ngatimbomirai kuda kunosanganisa nyaya. Even tese guys chinzi chinyazoziva pano unge pabhaizwa ngatishandise pfungwa kuti apa pabhaizwa. Hakuna kuti bhozofu unoda munhu wakutoti ine paatadza wakunena. Ndozvimwe zvitoti Zimbabwe tedzodinaka kezvo. Munyazonototi uyu munhu ari kuti bhaiziro. But mauramba makastika so mungoti alright. Handewedu. Aiwa hazvisi right izvo. Panenge patadza munhu ngaaoneswe chokwadi. Ndo nyaya iripo, ndo simple hapana kana chakanyanya. Mwari kuto asika nekuda kwandinoita JP ka zvimwe zvinhu zvinoitiswa vanhu ava ka uchibvuma ka hauna voice rekuramba here nhai baba Mukudzei chii chaizvo ndibvunzewo. Exactly, kana ngo ndiri busy Japreza uchinawo mana. Anyway ngatimbozo Mwari kuti aiwa JP wandibhowa zvimwe zvinhu ka aiwa kungoshaikwa regai kuzotukisa nevanhu. Aiwa Mwari kuti vana veZimbabwe ngatishingei kwatabva ndo kwava kure kwatakuenda patove padhuze pakaipo. I've never seen a situation whereby a very popular musician sides with any oppressive regime and just get away with it. Munhu ngaaite respect where his money comes from. Chero zvikanzi ndewe ZANU-PF, it's okay, he has freedom of choice. Izvi zvine kamwe kakusvotesa. So did he really need to be there? Amanaka apa I think anofanira kutombo explaina kuvanhu. Vakuzana wakatsamwa and Mwari kuti and you call yourself a mother when you can't celebrate such a thing with your own family. Kutodedza kamfesi kepauzumba uchisiya vana. Mwari kuti aiwa JP anobhaiza mwana. Munhu akaita asingabhadhari tax anoita yaanoda kumana. Kupopota makatsamwa ndabvuma zvangwana wakatsamwa. Koniki kubva agumanisa chinhu chake nematako amai Mutukudzi indava. Ndambotira kuigila kana botira zvika ndazokosaka ndazvaona rutaura zvanoda. Accompanied kuti iye muchembere uyo hazive kumba kwake here naye imwe publicity munoiwanzawo futi zvisina kana nebasa pakaipa. Japreza ndiye uya wekumbomhanyiswa kudzingwa parufuka. Aya zvakangofanana. Mwari kuti ini Japreza anondishamisa ini. Kuitiswa here kana kuti adzitokakate munjere make. Inini zvangu maonera angu panyaya iyi yekwaMutukudzi. Japreza munhu wekuti anenge tingati chiko angosanganwa naye but kukufonerwa kufuti fonerwa kuti anditosangana nemota yokomai Mutukudzi. Because tikadatarisa kunzi kunyararidzwa pa situation iripo iyi guys, munhu ari kufanira kunge achitodeserve kunyararidzwa ndana Selma. Why ndiri kudaro? Uyu Daisy munhu wekuti anga kangororwa kamurume kana achinga atoenda hapana pekuti angazoramba achingonzonzi ari kurwadziwa nekunzonzi mimbo mirai, because akasara nezvinhu zvese at the end of the day. Hapana chikunje kuti tingati oreti Tuku wacho aenda saka abva aita se aenda nezvinhu zvese. Tuku akatosiya zvinhu zvese. The fun thing Daisy wacho ndiye akabva atora zvinhu zvacho zvese. Ndiye akatoti wirira kuti Daisy ngatore zvese.
anaseumwa kuti but kuti ndichimboya ndimboimbawo ka ngobuda ndichingo-celebrate wabonga ndabasa nezvinhu kana nechinchi it's fine tozvinzwisisa but kuti ndingouyawo ndichingoti since nzvimbo pakari payo nzvimbo yekuti tichirangarira baba wedu chichichi ndo munyaya yanga yanetsa cheteyo saka munhu afanira kunyareredza pasituation iyi ndiseuma inini ndaifunga zvangu kuti amafungiro angu since uyapuwa mota voendesa mota uku achinotora mota yake ana Japreza vaifanira kuendawo vonoonawo seumo Plaza ana Japreza vashaya mari votengo kana kungofinhurawo ngoti seuma tangoyaoneka akwaka zvitori nani kuti so that zvinongoitwa kaubalance anounzwisa kuti but at least mamwe mamusicians angu aita se andifungawo vaita mamusicians vaita mudeme ka dollar kana ka 10 kutengwa kaakwa kutongodosiwo unzi uya atengerwa yake nempinga so that zvinhu zvaita kakubalance vanhu vaizongoti but uyo anomirawo nemamwe mamusicians cause munhu ari nomira naye asisiri musician hapana tingarekana chero tikati ada kutsvaga cloud kuda kuna mtungu kumafanzi amutukudzi mafanzi amutukudzi acho uchamaona kupiwo uchaziva kuti mafanzi amutukudzi ndaapi vanhu vakatozviaccepta kuti mutukudzi hapasisina ende vanhu vafungudzwa pamwe pane anything chichasara chikatoitika chimwe chine musoro mafanzi amutukudzi nga uchida kutomawana unotoenda kuna ana seuma vaya ndo ari kutoimba ladheza angu andapressure nazvo but momuzaya zvekuimba chezvezvo ndoona unga asingagoni kuimba but anyway haisiri nyaya yendangoti ndiuye nayo panapa ndangoti ndiuye nenyaya ndichikuzivisa izvinhu zvekupisa mumastreets ameno nyaya yemunoionawo sei guys